muri yezimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare uri mumwe musi. Nhasi uri musi wa 12 August 2026 nyama nemweya zvichi pamwe chete. Welcome, ndini wenyu Super Nexus pano pamuzinda wevanhu. So rezimbabwe pane news dzasvika pa news desk right now about Sir Henry Muchena, the leader, one of the known generals, that retired generals, kuti vanosupporta Vice President Chiwenga's coming presidents. So why do we say Vice President Chiwenga's coming presidents? Right, that's another story. But the story yatinayo panapa ndeyekushaikwa kwa comrade Henry Muchena. So mune Zimbabwe pane a meeting yakashedzwa yema retired generals vakawanda wanda, and this meeting yakashedzwa ne mufesi uyu anova mukuru we War Veterans Association. And nyaya iri kusvika pa news desk iri kutiudza kuti meeting iyi real purpose and motive behind yanga iri yekunoita because yekunoita reconsolidate what was lost, right? So munofanira kunzwisisa kuti Emmerson Mnangagwa maoperatero ake akasiyana nemaoperatero evanhu vakawanda. So munhu uyu unooperata one level yekuti ma-enemies ake, he actually keep his enemies closer. He wants them close and close. Panoona kuti vari kuitei, vari kuronge, vangamuka, vangaita sei. And so from time to time kana kafunga kuti iwe wapanduka, anditi zvakangofanana nekudzingwa kwakaitwa vana kubva kuna Jesse Majome, wakadzingwa but wakangoshiftwa. But then to avoid kutsamwisa vamwe vanhu vanga singadi kudi kutsamwisa, and then toenda kuna na aiva uyu Namusanyatwe, aiva general weZNA, and wakashiftwa akakandwa kusports. Why? Because akavadzinga totally. Now he no longer have access to what they are doing. So akasaziva kuti vari kuitei, vanogona kudero vachitoplana chingungundengu. Anditi so muite minister of sports wogara wakamutuma ari pabasa uchiona everywhere, uri kuziva kuti maprograms ake zuva rese akadi akamira sei. Anditi so now tiri kunzwa kuti meeting iyi yakashedzwa ikaitwa. Vana Henry Muchena vanga vapiwa ma-invitations ari direct, zvisinei nekuti kwanzi mazoopposa chi, because remember these guys are not enemies, it's just political ideology yasiyana. Anditi Mnangagwa ari kuti toda stability, one president uchingotungamirira chichi, anditi. And then ava vari kuti aiwa zvatakanyorerana muconstitution ndokuopozana kwevanhu ava, vachiopozana seizvozvozvo. Now that Mnangagwa anenge apinzira Cape 3, sezvamakamunzwa achiri kwanzi kana vatsamwa, because that is revealing. Hanzi kana vatsamwa vagwadziwa, inda unovata, pinda mumachira wovata, kana wava right womuka wodzoka woshanda nevamwe, ndo muvakigonoitwa nyika. Ndo mutauriro waitwachi naMnangagwa kuti inda umbonovata kana wakadhiniwa. Because unengaitozviwa munhu unenge uchiwa kuti uyu munhu ari kutibatirira mhani, ndoita sei naye, uchishayiwa kuti woita sei naye, akatenderidzwa nemasoja, woita sei, apa ari kubhadhara munhu wese. Wosha kuti woita zvekudii, chimunhu chiri kutoramba chichitoenda mberi. Handiti iye Mnangagwa anenge achiziva kuti ndo exactly how macomrades, especially macomrades, because ichinhu
chakaitwa naMnangagwa chinogwadza, especially macomrades vakaenda kuhondo vachida kuona a democratic Zimbabwe, handiti, and then all of a sudden makuona shuwa mwe mucomrade wamaiva naye wakuchinja, wakutoti izvi inini ndini, regai ndini, handiti. Iye vana vake shamwari dzake vari kusitondedzera maRolls Royce, imimi muchiri kokumapurazi muchiri kuzama kurima muchizama kudei zvimombe zviri kuramba kuwanda, handiti. So zvinhu zvinogwadza to the core. So kana paitwa invitation senews dzatiri kunzwa panews desk yakaita sei ichinzi uyai kumeeting, anenge akutevera manje kuti right dziyashasha dziya dzakagwadziwa paya haizvo zvindosati dzakatsamwa, but rega ndidi ndimbodzishedza ndidzipe something, ndikadzipa something handozva kuti dzonyarara, ndozva dzoita bo, but ndikadzirega dzakadai so dziri dangerous because anytime dzogona kudi kuchiputitsa. Muri kuona game racho muri Zimbabwe. So pakainvaitwa vanhu vakawanda nana comrade Henry Muchena, inenge yakalabeliwa as a ZANU-PF thing, like izvi hazvinei neCave 3 raMnangagwa or anything. It's just a political party iri kuita zvinhu zvayo. So imimi guys uyai, ende tiri kunzwa kuti sezvamunogara mungoziva kuti macomrade anogara akapiwa zvinhu nana Emerson, vanogara vakapiwa zvinhu. Toda kumbotaura about that because you see muri Zimbabwe it's a problem muno munyika muno. Ndosaka nchiti inini ZANU-PF zvainotaura kuti yakasunungura Zimbabwe, it seems like it didn't do it for the people. Vakaenda kuhondo vakazvigwira kuti ivo vave madzimambo muZimbabwe. Problem chete ndeyekuti vakatungamirira chinhu ichochocho ndo vakatora zvinhu zvese vakangopawo, because remember war veterans, I want you to remember this, war veterans akapiwa mapurazi. Remember pakatogwa minda paya hagunzi ruzhinji rweZimbabwe rwakanzi rwabenefita zvikuru. Kune anonzi maplots, kugoya anonzi mafarms, right? Apa tiri kutaura zvekuti ndo true meaning yazvo muchirungu kana kuti, but tiri kutaura zvekuti muZimbabwe masheds ratozvita kuminda. So pakatogwa mapurazi paya mapurazi achitorwa varungu, handiti akupiwa vanhu vatema. War veterans akapiwa mazi plot, mazi land akakura asingambobviri ekuti vamwe wavo they will never ever be able to farm those things, handiti, but vakapiwa mazi land. And then ruzhinji rweZimbabwe rwakatarigwa to land, tuminda, handiti. So let's talk about that. What happened ipapapo? Chakaitika ipapapo ndechekuti vakaenda kuhondo vakagwa vakatora nyika for themselves, not ruzhinji rweZimbabwe. Ruzhinji rweZimbabwe makangokandwa sezvataingoitwa nevarungu kuiswa kumareserves, and the best parts dzatogwa nevarungu, and then mosigwa imimi kurukangarabwe monzi motarigwa ikokoko monzi. That's exactly what happened pakatogwa land kubva kuvarungu, which shows that this thing was never for the people. It was labeled as if ndechevanhu simply because tine ganda dema tese, but at the end of the day chaingova chevakaenda kuhondo. Vakaenda kuhondo kwete vose futi vashoma, vamwe vacho they didn't end up benefiting, but they who really benefited a lot is exactly the leaders vechunechi, nokuti up to this day they are there, and ivo pachavo havana fungwa yekubva. Kana vachitobvisa umwe vanenge vachiisa umwe wavo chiwenga achibva unenge achifunga kutoisa umwe wavo vachienda vakadaro, handiti. Zvichireva kuti is just an elite group yakangofanana nana Smith iri kutungamirira but ine ganda dema pasinazvo. So Henry Muchena vashayikwa havana kuinda that meeting, which shows kuti the tensions are still there, but peace muZimbabwe. Thank you for watching.